Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndinorara nenyoka yangu. Nyoka iyi ndiyo mari yangu, ndiyo inondipa mari dzose idzo dzandinadzo, uye zvekare ndiyo yandinopa rudo rwangu rwose. Kunyangwe ndiine vamwe vakadzi avo vamunogara muchingoti maslay queen andinofambidzana nawo, asi nyoka iyi ndinoida nemwoyo wangu wose, nekuti nyoka iyi mweya waamai vangu. Ndakatanga kurara naamai vangu apo pavainge vachiri vapenyu. Amai vangu vainge vari bofu, ndokubva ndachizovachekeresa ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichirara navo. Amai vakasvika pakufa vachingotambudzika, ko vainge vachizviziva kuti ini ndainge ndichirara navo apa vasina zvavaikwanisa kuita. Ipapo ndainge ndava kugara naamai vangu, ndakavatora ndikabva navo kumusha, ndokubva ndachizotanga kugara navo kuno kuHarare, but pari zvino ndiri kuno kuJoburg because ndakazotengawo imba muno muJoburg. Mukomana chindinonzwira vamwe vanhu tsitsi, especially vanhukadzi. Ndinototi kana ndikasangana nemukadzi pangava pari pamaFacebook, mukadzi uyu kana akangoziva kuti ndine zvimari, mukadzi iyeye anotanga kundiratidzira achindiitira maactions aya ekuti ndike ndichimupfimba. Umwe mukadzi wandakangotanga kungotaura naye paWhatsApp akazongokaruka ava kutonditumidzira sikarudzi yake. Ndikati dai maiziva zvenyu kuti munhu wamuri kuswera muchitumidzira zvinhu zvenyu iye akatozviromberawo zvake. Ndakamunzwira tsitsi mukadzi hake iyeye. So mukomana ashi, mukunoromba kwangu kwandakaita ndakashandisa amai vangu. Zita rangu muchanditi Taurai. Ndinobvawo kuChivhu, asi ndakabva ndachizovakira hangu muHarare, uye zvekare ndakakurirawo ndichigara kuMabvuku kuHarare, ndichigara naBankuru. Saka vanhu vazhinji vanotongofungidzira kuti ndiri businessman, munhu ane mari dzake, uye zvekare ndine motikari dzangu dzakanaka, ende ndakazoita zvemaproperties. Ndinotenga maproperties ndichitengesa. Seimba iyo yandakazotenga kunoku kuJoni, ndakaitenga cash and carry. Flat ndakaitenga cash and carry. Saka vanhu vazhinji vanongofungidzira kuti ndiri mudhila, asi vanhu chavasingazivi ndechekuti mari yangu haina kubva pagold randainge ndichitenga ndichizotengesa, asi mari yangu yakabva paurombwa hwangu, ende amai vangu ndicho chikwambo changu. Mainge muri mugore ra2009, upenyu hwainge hwakaoma. Ndaitengesa madomasi nemaonyeni muMbare mumusika. Amai guru vangu, mudzimai waBankuru, vainge vasingadi kuti ndige ndichigara pamba pavo, zvaingovawo zviya zvekumanikidzira. Baba vangu Bankuru ndakangokurawo ndichingovati baba. Dzimwe nguva vaikwanisa kungoti, saka nhaiwe zvaunoda kundidzingira mwana wangu unoti angaenda kupi? Saka vaibva vati ngadzokere kumusha anoona kuti angaita sei kumusha. Ndaigara ndichingonamata ndichiti, Mwari, kodai mangondivhurirawo nzira dzangu. Asi chandakadzidzawo mukunamata ndechekuti mhinduro yaMwari inononoka. Dzimwe nguva mhinduro yaMwari inozotosvika wava kutoda kutofa. Ndozvandakaona kuti hapana kana chinobuda kana ukamirira mhinduro yaMwari. Saka ndakabva ndachizosangana neumwe mukomana aipota achiuya achizotengesa miriwo, madomasi, aitengesa zvakasiyana siyana. Saka iye akazondiudza kuti kwavo kwavainge vachibva kwainge kuri kuBuhwera. Saka akanditi, kana uchida kuti zvinhu zvako zvikufambire, because pose paaiuya achizonditengesera ainge aine chirori chake. Saka akatonditi, iwe, ndakatenga chirori ichi kuburikidza nekutengesa madomasi sezvauri kungoita. Kana uchida mari ndinokwanisa kukubatsira. Akanditi, but miko dzacho, ndokubva aseka zvake. Ndikati, miko dzacho dzaita sei? Akangoseka zvake. Kudzamara tava like my best friend, because iye nemudzimai wake vakanoromberana pamwe chete, zvekuti by that time dai kwanga kuri kunzi ndainge
ndiinewo mudzimai, maybe ndingadai ndichigere nemudzimai kusvika pari nhasi, because ndakanzi sezvo ndainge ndaromba ndiri ndega ndaisatotendedzwa kuti ndinge ndichizoroora, zvisinei nekuti ndinenge ndaita mari yakawanda sei. Saka akabva achizondiudza kuti ainge aina sekuru avo ainge achida kuti ndinge ndichizonosangana navo mukoma. Pandakasvikapo ndingati pamba here kana kuti padenhere, because pamba pacho painge pakangoita padenhere. Sekuru ava ndeve kuguruve, vainge vakavakira musha wavo mujinga megomo, but zvainzi vainge vakavakira zvekare kune rimwe village uku kwainge kuri kubasa. Ivo vaigara mubako mukoma. Pandakasvikako ndakanzwa ndichitya, apo pandakazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizouraya huku. Ndakauraya huku ndisingashandise banga, asi ndakaita huku iyi yekuruma nemazino angu, zvikanzi ndinge ndichinwa ropa rehuku iroro. After that ndo pandakabva ndachizopiwa jira, but jira iri rainge riri diki zvaro, rakaita kunge Zambia but riri diki zvishoma. Saka jira iri rainge riine design yenyoka iri python. Ndikabva ndachizonzi tora jira iri unge uchizoenda naro. Ndakazoritora ndikadzoka naro kuHarare, ndokubva ndachizogara naro kuda kwemwedzi 3 ndichingoshanda, but nekufamba kwenguva ndipo pandakabva ndachizoona kuti upenyu hwangu hwainge hwava kushanduka. Hakuna chinhu chinonakidza sekuona kuti wainge umbori munhu airarama nemabad luck, but iko zvino wava munhu anorarama nemagood luck. Saka ipapo ndakabva ndachizotanga kungobata mari. Ndichibata mari kudaro ndainge ndava kufambidzanawo zvekare neumwe mukadzi uyo wandakazoshandisa zvekare pamhiko dzacho idzodzo, because ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa tsvina yake. At that time ndainge ndava kugara kuCraneborn ndichiloja cottage. Mukadzi uyu ndakapiwa mvumiro yekuti ndinge ndichigara naye nekuti painge pachazodiwa tsvina yake mukunoromba kwangu kwandainge ndichazoita. Izvi ndo zvandakaita kuti ndinge ndichizokwanisa kuwana tsvina yake. Ndakati achinopinda mutoilet, iniwo mukoma ndainge ndakagara ndakavhura drainage, ndokubva ndachizoisa chidhina mupaipi, ndokubva ati achinoflasha paya tsvina ikabva yatanga kufamba nedrainage yakazosvika paya painge pakabloka. Apa ndainge ndakapfeka maziplastic maoko, ndikabva ndapinza ruoko rwangu mudrainage kwava kutora tsvina yake ndichisa mune rimwe plastic, ndikabva ndabvisa chitinha chiya, ndikabva ndachizotora tsvina yake ndichiisa mune rimwe plastic bag. Then wakazoti hwava usiku, ndikamuudza kuti kune rimwe dhiri randainge ndichida kunoita. Saka ndakabva ndachizoenda kuguruve. Usiku hwacho ihwohwo I drove mukoma kubva muHarare kunosvika kuguruve, ndokubva ndachizovapa sekuru vaya ndakavapa tsvina iya, vakabva vachizondigadzirira mhiko dzacho idzodzo. Ndichidzoka ndipo apo pandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichimuramba. Mukadzi uyu akangoti achingobva pamba pangu akandifonera achindiudza kuti ainge achitemwa nemusoro ndokubva achizoshayika. Ndakaenda kurufu rwake seshamwari mukoma, ndikatopawo pakanzi mari dzechema, ndikatobvisawo zvimari. Saka ndakazoti ndichidzoka kuCraneborn kuya ndikafonerwa zvekare nasekuru vaya, vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichibvapo pamba pandainge ndichigara. Ndakazobvapo pamba ipapo ndokubva ndachizotanga kugara somewhere else. Saka nyoka iyi musi wandakatanga kuiona ndainge ndichigeza mukoma, ndakarohwa nehana, but ndakavaona sekuru vakangonyuka fesi yavo kumadziro, vakandiudza kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichibatwa nokutya, because ivo ndivo vainge vaita kuti nyoka iyi inge ichizotanga kuzviratidzira kwandiri. Vakanditi sezvo ndainge ndazadzikisa mhiko dzekutanga, mukadzi uya wandakambogara naye ainge ashayika, zvino ndainge ndava kufanira kuti ndinge ndichidaidza amai vangu ndinge ndichivatora kuvabvisa kumusha ndovaunza kuHarare ndinge ndichizotanga kurara navo. Mukoma ndakaenda ndikanotora amai. Apa ipapo ndainge ndichifamba neToyota Hilux, ndomotikari yandaifamba nayo panguva yacho iyoyo. Ndakaenda ndikanotora amai ndikasiyira vamwe magroceries, ndobva ndachizoya ndikatanga kugara naamai. Pane vamwe sisi vangu vakati vainge vachida
kuti vange vachizogara neni naamai apa ndainge ndakavaudza kuti kuHarare kwainge kwava nemuroora, plus vaitobhilivha kuti zvechokwadi kwainge kwava nemuroora because ndainge ndakamboenda nemukadzi uyu several times kumba kwaamai guru, saka vainge vakatoudzwa kuti akuno kwava nemuroora. Ndakavaudza kuti zvaizotinetsei because ndainge ndisina space, vakanditi it's okay. Saka ndakabva naamai vangu ndokubva ndachizouya navo kuHarare ndikatanga kugara navo. Kwakazoti kwapera mavhiki 2 naamai ndainge ndatopedza navo, ndairara navo. Amai ndikazovadzosera kumusha. Vakarwara amai sezvo vainge vakabatwa zvekare chirwere cheshuga, ndokubva vachizoshayika. Hakuna kana akambosuspekta kuti ndini ndainge ndakachekeresa amai vangu. Kubvawo ipapo mukoma ndakazodzokera zvekare kuguruve kuya. Nyoka iya ikabva yachizogadzirwa itori nemazamu zvekare nesikarudzi yemunhukadzi. Ndinotofanira kutoti ndinge ndichirara nayo. Nyoka iyi ndinorara nayo, ndinogeza nayo. Mhiko dzangu ndidzodzo mukoma. Nyoka iyi ndiye mudzimai wangu. Saka pavakadzi vose avo vandinofanira kuti ndinge ndichizodanana navo, ndinototanga ndaikumbira nyoka iyi. Iyo inondiudza mazuva andinenge ndichifanira kuti ndige ndichizorara navo. Saka vakadzi ava nekufamba kwenguva vanozotanga kusangana nemabad lucks muupenyu hwavo, sezvo inini ndiri munhu akaromba. Pakunorara zviya nemunhu anenge akaromba, mari iya yaanenge achizokupa, mari iyoyo haisi mari yaanongokupa mahara, inenge itori nemubhadharo unenge uchitofanira kutoti unge uchimubhadhara. Saka kazhinji kacho anonokutorera laki rako. Nguva zhinji ndinotoseka kana ndikaona mukadzi wandinenge ndichida, mukadzi uyu kana ndikamupfimba obva atanga kundiratidzira kuti iye anenge achindida. Kana vakadzi vevanhu, ndakamboenda kune imwe chechi kuHarare uko. Saka musi wandakaenda kuchechi vanhu vakazviona kuti ndainge ndiine mari, plus ndainge ndakadaidzwa noumwewo murume wandainge ndakamboita mabusiness deals, ndokubva ndachizotosimudziwa paya, plus nemotikari iyo yandainge ndichifamba nayo. Saka vanhu vazhinji vakabva vachizotanga kutaura neni. After that pane umwe mukadzi uyo akatondi approacha. Mukadzi uyu akabva achizotondiudza kuti ainge achindida, apa ainge ari mukadzi wemunhu. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava. Zvakangooma hazvo vedu we, but ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini wonda kuvara nenhamo, saka ndiri kugarawo kunoku kuPretoria. Ndine vamwe sekuru avo vandakataura navo. Sekuru ava vakanditi kuromba kwangu kuri nyore. Vakanditi ndagara ndiine chipo chacho ichocho, kana ndikafunga kuromba ndinge ndichizodzoka kwavari. Saka vakanditi ndinofanira kuti ndinge ndichizotaimira mudzimai wangu akarara. Kana akarara saizvozvo ndinofanira kuti ndinge ndichizomugera bvudzi rake mumusoro make, then ndobva ndachizouya naro kudare kwavo. Saka ndiri kutya. Sekuru ava ndeve kuMalawi, vakatombondiratidza magic dzose idzo dzavanoita. Vakatondiratidza magadziriro awo avanoita yavainge vachiti magic money. Saka ndauyawo pano kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo nemaideas. Nhamo ndiyo yakonzeresa kuti ndinge ndichizofunga zvose izvi. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mukoma nashi, ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakadaidzwa kunoku kuSouth Africa mushure mekunge ndadaidzwa kuno kuSouth Africa neimwe best friend yangu. Ndakazosvika best friend yangu iye ainge achigara nemurume wake, but vaingorarama chiupenyu chainge chakangoshoreka so mukoma ndaita kumushora iye nemurume wake. Ende dzimwe nguva ndaiti kana paya vakabuda kana vakanzi vaenda kwavanenge vaenda, because vaiwanzo kuenda kunonhongerera mapotatoes kumunda mushure mekunge
vapedza kurimurura mapotatoes acho iwawo. Ndaitongoswera zvangu ndakagara, vodzoka paya vaine nzara. Vaiti kana vakandibvunza kuti ko hamunawo chamabika here, ndo pandaizototanga kutoti 1 kutirimuka ndotanga kusuka kana ndiro ndobva ndachizotanga kubika, because ndaitongoona sekunge vanhu vachitomborina kana basa zvachose. Zvino nekufamba kwenguva mukoma ndakazoti ndaenda kumusha, ndipo pandakaona best friend yangu ainge ava kutanga kuposta mapictures. Aiposta mapictures achirakidza kuti ava kutorarama upenyu hutori bho iye nemurume wake. Mukomanashi ndakatanga kutongochiva murume wake because vainge vava kudya mari. Hazvina kana kumbovatorera nguva ndokubva vachizotenga motikari. Vakatenga motikari yavo yainge yakanaka kwazvo. Ndikabva ndachizotanga kuipostawo pamastatuses angu ndichiti motikari yemurume wangu. Ndakazomukumbira kuti ange achizonditumidzira mari. Ndikabva ndachizouya kuno kuSouth Africa. Saka ndiri kugara mulocation umo maanogarawo nemurume wake. Komana achikuda kutaura chokwadi changu ndechekuti ndiri kutotsvakawo nzira dzekuti ndinge ndichizotanga kudanana nemurume wake. Pari zvino ndakatozvipira hangu kuti ndinge ndichidanana nevamwe madzibaba. Madzibaba ava vakati vanokwanisa kungondibatsira chete kana kuri kunzi ndinenge ndambodanana navo first, ivo vasati vatanga kundishandira. Saka vakanditi tinotanga tambodanana maybe about kana 3 kana kuti 4 months tichidanana, then ndozokuitira minamato yekuti unge uchizodiwa nemurume webest friend yako. Ndo zvandiri kuita izvo mukoma. Ndakangorwadziwa nekuti ndaifungidzira kuti achangofa ari murombo, ainge awanikwawo nemurume murombo, ndisingazivi kuti friend yangu nerimwe ramazuva ndichazototanga kutomushandira, because dzimwe nguva ndinotomboenda kumba kwake ndichitonomuitirawo washeni. Ndo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukandipostera nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndo zvandatosarudza izvozvo kuti zviri nani kuti ndige ndichitorera friend yangu murume wake, because pandakauya kunoku ndaitombomushora ndichitomuona sekunge chitongoriwo chinhu chisina basa, but right now ndava kutopota ndichitomushandira. Zvinonyadzisa mukomana ndiri kukunyeperai, because ipapo akazotombosvika pakuti I really know kuti the reason as to why you are doing all of these things, it is because uri kushora magariro awo andakaita nemurume wangu. So mukomana ndaitongomuignore ndichiita zvandainge ndichinzwa kuda, ende ndaiva nevarume vandainge ndichifambidzana navo paFacebook. Saka munoona kana uchifambidzana nevamwe varume like paFacebook, kune vamwe vanenge vachitongokutengera ata ndaitengerwa kana airtime yekuma 200 rands. Mukoma apa watengerwa airtime iyo yobvonzi uya timboita video call tichiratidzana zvinhu zvedu. Saka kana usati wapepuka unenge uchitofungidzira kuti munhu iyeye anenge achitokuda, but iwe unenge uchitongovapo pakutongomufadza nyama dzake. Saka hamborwadziwe nekukutumidzira kana data re200. Ndaiti kana ndikatarisa murume wefriend yangu asingakwanisi kana kutenga nyangwe 5 rand airtime, zvinhu zvakaoma. Ko idzo ndebvu achishaya kana mari yekuenda kunogerwa. Dzimwe nguva vaizoita zvekugerana because tainge tichigara painge pakaita paprazi. Ko iwo mazi safety shoes aipfeka, mazi boots aiti kana amapfeka, nemazi hovhorosi, mazi oversize. Munoona kana uchishandira varungu vanenge vachingokupa mazi hembe avo iwawo anenge ari maoversize. Hakuna murungu anotenga size yake chaiyo. Handiti murungu anoti kana akatenga hembe nhasi anenge achida kuzoti ange achizotenga zvekare dzimwe hembe maybe after kana 10 years. Saka aipiwa mamwe mazi hovhorosi, mazi oversize. Mukoma aiti achienda kubasa ndaidongorera nepahwindo ndobva ndati hey Papa Smurf. Saka iye ainge asingatombozivi kuti kune chimwe chikatuni chinonzi Papa Smurf. Ndo zvandaiona ndakamutarisa ndichiti apa friend yangu hapana kana zvaakaita. Ane shuwa kuti angaroorwa nemurume asina kana mari, but mukomanashi usafa wakashora munhu muupenyu hwako.
but inini hangu ndine plan B. I am not going to stay poor. Zvitori nani kuti ndidanane namadzibaba ava. Apa chinondibhowa pavari madzibaba ava havageze kani, mazino akaita kuita yellow, but ndichangoshingira kuti ndinge ndichingodanana navo kuzonosvika vandivakira munamato wacho wekuti ndinge ndichizotanga kudanana nemurume webest friend yangu. Anotofanira kutoti anga achitondiroora. Zvitori nani kutoti tinge tichizotogara tiri vaviri, vakadzi vake vaviri. I'm not going to do anything bad to my best friend, but it is also my opportunity to get married to a man that has money. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi, this is my opportunity to get married to a man that has money. Yo, zvakangooma hazvo vedu we.